Na ndu kunyenga dzamwari. Indotaura hangu chokwadi. Ah, asikana ndazobatsirwa onda kuda kuuya. Ah, nyekuya kuna mata, isiye kuya akakwana kukwana uchikunze. Haukwani uchikunze. Saka Jehovah akatuma nhume nekutakata kono kuna katiri tega. Amen. Achibva kuti chiungana mupinde muchechi. Mapinda muchechi mozokumbira mari kuti akubatsirei. Tobata tibatsirei. Bambo. Pakudi. Sabata ranetsa Jehovah kuchengeta. Jehovah kuchengeta sabata kwadi. Zvino tibatsirei. Mambo. Wewe. Wanani mwari kwa sato wajibati Jesu Wekule Henga baba Masye Mambo Uroi wateka timiru wawo waneta wawo Jibatire Jibatire kutitiende Oh, the Master!